Ishe, oita. Rugare kwamuri. Tinokukwazisai mose nemufaro wemuna Ishe wedu Kristu Jesu. Ndinovimba kuti mune muri utano kwamuri ikoko. Hakuna mhirizhonga, kungone rugare chete muna Kristu. Kana muri muna Kristu, muchigara muna Kristu, ndinovimba kuti rugare runemi. Saka ndinoti rugare kwamuri imi vanhu vaMwari. Ngava muri mapostora, ngava muri vahedheni, ngava muri venyika, ngave muri vamwe vemamwe zvimwe zvitendero zvakasiyana siyana pasi pezuva, nekuwanda kwazvo, nekutenda kwazvo. Naizvozvo ndokwazisai mose munyasha dzaIshe wedu Kristu Jesu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zuva rakadai rakaropafadzwa naMwari kuti tinge tiri pamwe chete tichinzwa shoko evhangeri tichidya kudya kumweya. Mazuva akadai mazuva esabata. Nhasi isabata, mangwana isabata zvakare kunzvimbo zhinji. Naizvozvo kurudzirwa mose kunge muchiungana, muchisangana, muchikudza Mwari. Nokuti tarira hama, ushe hwekudenga hunoswedera. Nyika ino yakuenda kunoguma. Nyika ino zvayakunoguma yanguva yekunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Tisinganamatire Mwari kuti tidye sadza. Tisinganamatire Mwari kuti Mwari agotipa chouviri, kuti atipe semubayiro wekunamata, asi kunamata mubayiro wekunamata upenyu husingaperi muna Kristu Jesu. Naizvozvo iwoyo ndo zvatofanike takatarisa kuti vanhu ava vanzi vanhu ava vari kunamata Mwari wazvokwadi. Hongu, midziyo yepanyika ino inodikanwa, dzimba dzinodikanwa, zvekufambisa mota dzinodikanwa, hembe dzekupfeka chaidzo dzinodikanwa, chikafu chaicho chekudya chinodikanwa, asi izvozvezvo hazvifanirwe kutitadzisa izvozvezvo kunamata Mwari. Kuti Mwari paakaisa munhu panyika ino akamupa zvose zvekudya, akamupa zvose zvaanoshayiwa. Ishe akataura akati, tarira, unoona ruva iro riri mubundo, ruva iro riri hakuna kana akambopfekedzana kudarika ruva iri. Nyangwe mambo Soromoni chaiyo nemari yaakanga anayo nepfuma yose yanga anayo haangobvira amboshongedza sekushongedzwa kwakaita ruva iri. Asi ruva iri rakashongedzwa naMwari kuti riite zvarakaita, rinake zvarakaita izvozvo. Rinongomera, Mwari anongonayisa mvura yake, Mwari anongoita kuti rikure riri panzvimbo pairi ipapo. Vanhu votoyevedza vachiti ruva rakanaka iri, asi tarira ruva iroro rinozosvava, robva raoma, robva ratorwa roiswa mumoto. Saka munhu chinhu chiiko munhu chekuti iye anokoshesa kudarika Mwari, iye Mwari ariye akaita kuti munhu avepo. Munhu huswa, nyama yedu yatinayo iyi huswa hunooma, ichasvika nguva yekuoma. Nguva yekuoma yemumwe nemumwe inozivikanwa naMwari. Nguva yemumwe nemumwe yekuti aoma sehuswa hwemusango hwapfurwa nemhepo inopisa unotanga wakasvibira une kagreen kakanaka asi zuva parinouya zuva rinopisa nemhepo inopisa painovhevheta pamusoro payo anobva aoma mauswa iwayo chasara ndechekuti atemwe aunganidzwe aite bundo obva akandwa mumoto Ndo zvakaita munhu izvozvo, ndo zvakaita nyama yedu iyi, nyama yemunhu. Saka zviiko zvatinoshamisira pamusoro penyama peuswa? Bvunza mumwe ari pasaidi pako kuti nhai, zviiko zvaunoshamisira pamusoro peuswa uhu? Nhai mai mfundi, zvii zvamunoshamisira pamusoro peuswa uhu? Uswa uhu uchasvika panguva yekuoma. Muomero ndowakasiyana chete. Mumwe inooma yagara chaizvo nguva refu, ndo vaya vanogara makore mazhinji. Mumwe munongoti wangosvika panapo vatoomera ipapo bva wafira ipapo, ndo vaya vanofa vachiri vadiki, vaya vamunonyora muchiti gone too soon, ani ndo vamunonyora gone too soon, gone too soon, anzi too soon, akuziva kuti soon ndiani? So kana iriyo nguva yakatarwa naMwari kuti aifanira kusvika apa, iwe ndowakuti soon, iwe ndounoziva soon mani yaMwari. Kufa kwemumwe munhu nokuzorora kwemumwe munhu zvinhu tu zvakasiyana. Ndakune vakafa kare vasati vanzwa shoko yevhangeri yatiri kuparidza pano, vasati vatendeuka kuna Kristu Jesu, ivava vakatofa kare, ndo uswa hwakatongooma hwakatongo izvozvo hwakaoma izvozvo uri mumunda. Nezuva raunotemwa iwoyo uswa ihwoyo hakusina zvautokwanisa kuita nawo. Hatikwanisi kugadzirisa kana kupa zvipfuwo, hatikwanisi kugadzirisa matanga edu kana matenga edu, hatikwanisi. Tounganidza pamwe chete nemasora toisa mumoto. Ndo vaya vasina kunzwa shoko nevakanzwa shoko vakariramba. Vakaramba shoko raMwari rekuti tendeukai ushe mudenga hunoswedera. Vakati aiwa, mapostori anotaura zvekupenga. Tichivaudza kuti tarirai hama, nguva inosvika, nguva yatosvika. Tarira antikristu watawo panyika ino. Ishe akasiya ataura mashoko aya akuenda. Kanzi varume tarirai antikristu watopo pano. Imi ndo pamunonyozera zvenyu kunamata, ndo pamunoti aiwa isu hatiite zvekunamata, tinoita zvekuita cash, tiri vemari, money league, kubva mazuva mazita anotyisa billionaires club, chikidzira vanhu panyika, chikidzira neuswa, uswa huchangonotsva. Asi avo vakanzwa shoko manje zvino ava vakatenderwa kuna Mwari, vakatenda kuti Jesu ndiye Kristu, vakanzwa shoko iri revhangeri, vakabhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ivavo ndoo uyo uswa hwekuti ukasvava ipapo tinohuchekera nekuzasi toutora toona kuti uswa uhu hwakanaka, toutora toupfimbika touisa pamatenga edu kuti dzimba dzedu dzinake. Uswa ihwohwo hunonzi uswa hwakanaka. Iwe wakapiswa asi unochengetedzwa, unochengetedzwa woiswa pakanaka. Kana uchiunganidzwa unounganidzirwa tenzi wawo, kuti kana tenzi wawo auya anotaura achiti munda wangu uri kupi? Onzi aiwa takohwa, tachekera pasi. Vachekera pasi zviri kupi? Onzi taunganidza kumatura. Obva aenda kumatura, obva aona uswa hwake hwakazadzwa matura. Ipapo anova nemufaro. Ndo zvakaita vaya vakatenda kuti Jesu ndiye Kristu. Nyika ino paichaguma, vanhu vose vachamiswa pamberi paMwari. Vamiswa pamberi paMwari, Mwari achaona kuti uyo ndo uswa hwangu hwakanaka, uyo uswa uyu ndo uswa hunofanira kunotsva. Nda hapana zvawaita, waitotadzira pasi. Imhosva futi iyoyo kuti uswa huri papa pauswa paivhu iri, asi uswa uyu hausi kukura uri pauri ipapo, chiri kuramba chiri chidhambi, chiri kuramba chingori chidhoingi so chikana chikaita chibage chiri kuramba chiri chidhoingi so zvikaita zviyo chinokuramba chiri chidhoingi so hachirebe hachikure. Ukaisa mvura zhinji, ukaisa zvipi nezvipi, ukagadzira ivhu kuti rinake zvakaita sei, chinongoramba chiri chidhambi. Saka mhosva yacho ndeyekutadzira ivhu, nokuti zvatadzira ivhu, ivhu rine zvose zvarinofanira kunge riri nazvo, nekuti zvimwe zviri pasaidhi pacho zviri kukura zvakanaka muivhu rimwe chete iroro, asi ichi chinoramba riri chidhambi. Saka zvireva kuti problem haisi kuvhu, problem chidhambi ichi. Saka chidhambi ichi chiri kutotadzira ivhu, chikaramba chiri papa chidhambi ichi chicharamba chichitadzira ivhu, chichisvibisa ivhu rakanaka iri. Saka chidhambi chobva chadamburirwa nechekuzasi, chounganidzwa, chokandwa muchoto nemurimi. Ndovaya unonzwa shoko yevhangeri, evhangeri ichiparidzwa saizvezvi, vachinzwa shoko vanenge vachiriramba shoko yevhangeri. Abva ipapo vaanotadzira Mwari, abva ipapo vaanoromba, abva ipapo vaita mabasa erima azvokwadi. Obva anzwa shoko yevhangeri obva ariramba. Tomuudza kuti tarira hama, nyika yakunoguma, obva aramba zvakare. Kusvika vamubatirana kuti handei naye toti angu vamboronamatirwa, obva atiza ikoko, osiya arova vaprofiti navafundisi ikoko. Abva ipapo vanoita mabasa erima mazhinji kusvika Mwari aona kuti munhu uyu tikaramba tikamusiya akaramba ari panyika iyi, acharamba achiita zvakadai so, achasvika pakutivhiringira vanhu vedu chaivo. Mubvisei panyika. Gone too soon. Obva mama yavo nyora gone too soon, gone too soon. Ayewa, una gone too soon. Totokudza Mwari naizvozvo. Mwari ngaakudzwe nokuti munhu vakatitambudza saSatani dhiabhorosi pano panyika. Varipo vanhu vakadaro vanotambudza vanhu pano panyika, vachikutambudzai usiku nesikati, muchingotambudza. Vamwe vanenge vachikuroyai chaizvo, kuroya chaiko, kubata mishonga. Ubva vanoromba kuti mazuva mazhinji awande panyika. Vanhu vakadaro vanenge varipo vachiita madiro aJojina kusvika mwana aona kuti aiwa, akamunhu akaramba ari panyika uyu kauyu hapana kwatinosvika. Mubvisei panyika. Mwari obva atendera Satani kuti aite basa. Mwari obva atendera rufu kuti rufu aite nekuda kwake nguva ichiripo nekukasika. Dhamu uyu ararama 20 years chete panyika asi mabasa aita nevatiri kuzoona achizoita pamberi apo Mwari ange achiona zvinhu. Aiwa 21 apfuure. Uri busy kufara paya eh 21 eh tabura eh ndipekidze upenyu. Mwari obva ati aiwa upenyu hwako watokwana iwe kiye takukupa kiye kwaJesu. Rufu vasviko vakutora uri pakuita mufaro wako uchifara hako kuti ah, ndakura Mwari achidaiwa ndakakupa makore kuti utendeuke izvo zvimane mubvunzo saka vaya vaya vanotiroya vanorarama makore mazhinji zvo zvifamba sei Mwari angaida kuti vatendeuke ivo vatendeuke mabasa avari kuita Mwari angaona kuti aiwa ari nani panyana euyo asi uyu ndinomuda nokuti uyu anoshanda asi kushanda kwaari kuti anoshandira rima ndo problem yake ndakumutora kuti ashandire chiedza chazvokwadi saka ndamupa mukana kuti atendeuke pakuroya kwake Mwari hwaramba achingowedzera mazuva chichingoroya chete kusvika chimunhu chafa chichingoroya chete munhu akadaro iye kwajesu kristu Ndanguva ichasvika nguva yekutongwa kwavanhu. Vanhu vachaungana pamberi paMwari, vakanaka nevakaipa vachaiswa pamberi paMwari. Vaiswa pamberi paMwari, Mwari achatonga vanhu pamabasa avakabata nezvo zvavakaita pano panyika. Mumwe nemumwe achazvimirira pane dzake. Pachange paine vatumwa vanenge vachikumiririrai mai Vachikumirira dai vaifundisi vaiteerera shoko, vaifundisa vaitaura zvakanaka, vaita zvaMwari, vaitya Mwari, vaiimbira Mwari, vaiita zvose zvinoda kuitwa pamabasa edu epatemberi, vachishandira Kristu. Ko paita kutuma kuroverera, vokuroverera vobva vamira pano vati aiwaka, ini ndoda kutaurawo mashoko andida kutaura kuti ava mai ava vaita zvakati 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 zvakati. Tozvadurirwa ipapo. Makuhwa ikandwa ipapo. Muromo usina marere nunhu wakandwa ipapo. Pamuromo chaipo panokandwa futi ipapo. Makamira muri papo. Hatisi kuti ndozvamunoita. Asi iri zvatinoita. Mienzaniso. Wekuroverera achiroverera nepapa gweta rekudenga richiroverera chaizvo kuti ayewa uyu haaite kabiya semunhu anokusimbisa anenge ainewe achitaura mabasa ako ati uyu akaita zvakanaka tarirai wakabatsira nherera nechirikadzi panguva yake tarirai mabasa mazhinji akaita Mwari obva zvakwana judgment iwe unotongerwa mhosva yako yakubata zvakati nezvakati nezvakati ipapo ipapo uri kuenda uku here kana kuti uri kuenda uku hakuna vasina mangwana pamberi pese pavanhu saka zvenyu zviye zvamunotaura kuti tanzi ini handidi kuprofitwa pamberi pekereke handidi kuprofitwa pamberi pevanhu nditorei mundiise pasaidi unoiswa pasaidi pani kupi Kudenga pane anoiswa pasaidi naMwari kunzi Mwari anotaura naye kuti one day. Vatumwa 24 vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe vanenge vakaisa zvigaro zvavo tworufuku tworufuku Mwari ari papa vatumwa vanoroverera vari ku vatumwa vanosimbisa vari ku ngirozi dzedenga dziri kumashure dzakazara imwe vacho vari kutongwa mese makamira muri pakati apo uri paground zita robva radedzerwa mufundisi chaboko vanzi chaboko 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 maungira akudenga rese chamaungira ndobva ndamira pamberi wokuroverera ubva varovera kuti mufundisi waita zvakaipa tarirai waitaura mashoko akaipa waiparidza heresi chaiyo chaiyo waiparidza zvakadhakwa Waimhura Mwari achiti Mwari ati, iye Mwari asina kuti. Wokusimbisa obva asvika obva taiwa tarirai, nyangwe akadaro asi tarirai shoko raakaparidza, akaparidza shoko rakanaka, vanhu vakatotendekera kwamuri Mwari tarirai. Mwari obva ati zvakwana mufundisi unotongerwa iwe kuti uri kuenda uku here kana kuti uri kuenda uku. Ipapo ipapo. Judgment ichitongorohwa vakuru vatongokanda korona dzavo pamberi paMwari obva anamata Mwari kuti ngaakudzwe iye unogara nekusingaperi wekumusorosoro. Amen. Unotonga zvakarurama. Hapana achati achamira achitaura kuti inini ndatongwa handifunge ndatongwa zvakanaka ini aiwa papanika papanika element so. Handiye ndizvo zvamunotaura izvozvo. Ukaenda kumakoti kwenyu nyika anyika iyi munhu akatonga takati ah, uyatongwa anatongwa zvakanaka atongwa zvezanu pf uyatongwa zvemdc ah, zvinenge politics mukati aiwa ndazvona mushe panenge paine mutongi wakarurama anotonga zvazvokwadi kune zvepanyika ino zvokuti anotonga aine kufunga kuira aine mwoyo miviri kwete anotonga asingashandise pfungwa dzake asi anoshandisa umwari ndaa pfungwa dzenyu dziri papa umwari huri kuko kufamba kwangu nekufunga kwangu zvakasiyana nemi vanhu nzira dzangu nenzira dzenyu dzakasiyana nemi vanhu anotaura achidaro iwe uchida kuenda nekuku unoenda wakadai so mwari aida kuenda neikokoko anoenda akadai so anosvika ikoko ndapfungwa dzemunhu dzakadaiwo Munhu anotarisa zviri papa chete obva atarisa zviri mubhokisi rake kuti ndiobe ndipo here pandiri pana chete chete zvogumira ipapo. Asi Mwari manje kuti asvike ipapo anouya kana nekudenga anouya kana nekuseri osvika ipapo. Dzako pfungwa padzinoperera dzaMwari hanzi ndopadzinoda sei ndopadzinotangira ipapo. kuti munhu uye apererwa paiva munopererwa paiva eh, eh, tuye turume tusiri tuvarume tuye tunozvisungirira tuya kupererwa kwepfungwa ikokweyo kaona murume chaiye ane ndebvu baba nebhesi akapiwa bhesi namwari akapiwa chigurokuro chokuti ataure zvemurume obva apererwa neupenyu obva apererwa nekufunga kufunga mahara akubhadhariswe obva atopererwa zvokunotsvaga tambo yemagetsi unozvisungirira pamango kuti afe zvake kupererwa kwepfungwa kupererwa kwavanhu Mwari hapererwi. Ipapo pacho paunenge wakufunga zvekuti pfungwa dzapera kuti ufunge, wakufunga zvetambo, Mwari ndipo paanotanga kufunga ipapo. Obva tanga kukufungira nokuti haukwanisa kufunga wega. Obva tanga kukufungira kuti akati mufungirewo. Wakuda kutora tambo yemagetsi so Mwari obva ati aiwa takukuratidza kuti hausati waona kufa iwewe. Obva akurova nemagetsi ipapa tambo dzemagetsi ipapa. Obva wanzi gwii. Chikandirwa uka ufe. Kuratidzwa chero dai magetsi anouraya. Hatoda kufa. Obva akurova nemagetsi mbijana kurova unoda kutora tambo yemagetsi kana obva wangorohwa mbijana obva wangotamba tamba ipapo obva wakandirwa uko. Obva panze apo uchipupura kudo. Ii ndakatamba kaindarova magetsi manje. Ah, oh, warova magetsi eh. Ndanga ndatofa apa vakatogwinywa nini baba. Saka zvofamba sei? Ah, ndozongoenda ndakandirwa uko. Aisina kuendera uko ndaifira apa. Atokanganwa kuti anoda kuzvura. Atoda kuzvura, enda akabata futi. Kuratidza pfungwa dzacho kuti hadzina kukwana. Saka mwana achimana havana kukwana. Kukwana kwapfungwa chaiko havana kukwana. Kukwana pamweya chaiko havana kukwana. Saka Mwari akati aiwa karega tivatumira vaparidzi vazvokwadi tivaparidzire vaparidzire shoko rekuti vatendeuke vakwane vakwane pandangariro dzavo vakwane zvakare pamweya. Kufunga kushanzi ndangariro chaidzo idzi kufunga chaiko kunofanira kushandurwa kuva kufunga kwekudenga. Kana tikati kufunga nendangariro dzekudenga hazvisi kureva kuti hanzi tava marombe pano panyika. Garai murodhi, kumbirai itai zvigunduru, kwete. Mwari akapa njere kuna Mambo Soromoni. Mambo Soromoni akava nenjere zhinji. Zvinokumbirirwa kuna Mwari anokupa. Shiri chaidzo hadziruke kana kusona shiri, asi shiri dzinovaka matende ekudenga. Mwari anozipa chikafu dzokudya nenzizi dzemvura dzinenge dzichikonomwa shiri zuva nezuva zvicharebura. Hapana shiri yakambonyairara nenzara pano pasi, asi iwe munhu nekuti kafunga kako kari papa kadiki diki obva watoperawo kufunga zvokuti unosvika pakupererwa zvakunoromba iwewe kupererwa zvokunobata mishonga kuti ah, ndapererwa nekufunga zvenyika ndapererwa nekufunga nezvenyika ine inini ndazvitadza. Obva wati pane kuti inini ndibate magetsi ndife ini handii zvekufamba zvinonetsa izvi, ndika ndinouraya vamwe. Obva waenda kun'anga kuromba ikoko obva wapiwa mishonga kuuraya hama dzese. Mabasa erima mazhinji vekun'anga ikoko obva vamwe wapiwa kunzi ita izvi, uchaita izvi, uchaita mari. Ukaona murume mukuru asvika pakubata chibharo muchemberere 96 years old. Shandiswa naSatani kuti uchaita mari iwewe. Chembere 98 years. Boti zvakanaka izvozvo. Zvinoratidza kusakwana. Kusakwana chaiko. Satani chaiye haana kwana Satani chaiye. Kwana chaiko handitorina kwana ndo chibaba chekusakwana. Ndiye anouya nekusakwana kwake obva akunyevera iwewe kuti ah una kadai tadai. Hauzvione here kudai tadai so. Iwe wobva wabvuma kuteerera izwi rewakaipa wateerera Satani. Nhau iri pano inhau yekuti nhamo yatiri iyi nhai mufundisi, inhau yedu yekusateerera Mwari. Dai takateerera Mwari mugadheni kudai tisiri pano nhasi, asi nekuti takatadza kuteerera izwi raMwari tikateerera izwi remukadzi. Mukadzi akateerera izwi rani renyoka. Nyoka ikarohwa neshamhu yekushandiswa, yakashandiswawo ikapindwawo mucrossfire. Satani apinda munyoka akapedza basa akadzokera kudenga. Nhasi tiri panzvimbo ino inhau yedu yekusateerera Mwari. Paye paunoita mabasa erima akaipa paipa unongotoratidza kusateerera kwako kuti ini handizi handiri muteereri waMwari ndiri muteereri wezvakaipa. Unenge watonamata paya. Network iya yakuti Ndozvinoita kana shoko yevhangeri ichiparidzwa ine simba kuti isvike kuvanhu, Satani anobva arwisa masaisa. Oh. Ndinoimba kuti iri kunzwika volume pamwe picture chete ndo isiri kuita. Mirira yadzoka picture. Ndoimba kuti mama muchinzwa yese ana ndichitaura. Zvino ndinoibata kuti kubva ipapo hatisi kuzoiregedza kusvika taipedza nhau iyi. Nhau iri pano inhau yekusateerera kwavanhu, marudzi avanhu haateereri, anoita kuda kwavo. Kuita kuda kwavo ndokunamata Satani ikoko. Ishe akatorwa nowakaipa akaiswa padenga pegomo akanzi tarira zvose izvi neushe uyu ndinokupa akanamata kamwe chete iwewe. Zvino iwewe Satani anokutora haatokusa kwese uko ari pauri pauri ipapapa anokuudza kuti tora fodya upute tora doro umwe ukatongotora fodya ukaputa ukatongotora doro ukatongonwa uri ipapo watonamata Hapana kunamata unopfuura ipapo. Mwari ari kuti musatore zvinokudhakai, musatore zvinobata, batwai nemweya mutsvene waMwari kwete zvinobata. Imi ndo zvamunoda zvinobata zvinodhaka ndozvamunoda. Saka ipapo ndizvo zvatoratidza kuti hamusi kuteererani Mwari, matonamata Satani, ndamateerera Satani. Nekuti Mwari haazi munhu angashanduka, angataure kuti nhasi ari kuti inwai, mangwana kuti hamunwe. Mwari kana akutaura kuti hamunwe, hamunwe. Nenguruve yamunodya muchifarira, Mwari akati musadya nguruve. Nokuti ndaa ine mahwamanda aya, handiti? Ine mahwamanda aya, tsoka dzawo dzakaparadzana, asi haidzenyi, saka haidyiwi. Yakanyorwa naDeuteronomio. Yanyorwa naDeuteronomio ndiMwari aitaura, Mwari anobva achinja kubva ipapo. Tichidya henyu nguruve. Hanzi haa takafirwa naJesu saka isu takudya nguruve. Jesu haana kuuya kuti udye nguruve panapa. Jesu haana kufira vanhu kuti vanhu vadye chinguruve chiya pano panyika. Akauya kuti mweya yevanhu iponeswe. Mweya yenyu imimi kuti iponeswe. Jesu haana kuuya kuti hanzi ndaya kuzofa kuti ndaa vanhu vachadya nguruve. Oita madiro aJojina pano vachishandisa zita rake. Vakahwanda so nechimuti. Vakahwanda so pamberi paMwari nechigunwe. Mwari akazviramba izvozvo. Nhau yekusateerera. Teererai kutaura kwaMwari, musateerere kutaura kwavanhu. Saka ndinoti kuna vaparidzi vose, danidzirai nezwi riri pamusorosoro, kwirai gomo mudanidzire kunyika yekuzasi, kwirai gomo mudanidzire kunyika yekumusoro, muchidanidzira kuti Mwari akudzwe. Vanhu ngavatendeuke pane zvavanoita. Kana takubata ngatibatei zvinhu zvedu zvose neumwari. Politics dzeZhia siyanai nadzo, vatendi vanotenda vanamata Mwari siyanai nezvematongerwo enyika. Ndaishe haana kuuya kuzofira nyika, asi akauya kuzofira avo vaakapiwa vari kunyika. Imi ndio maona titeri nayo nyika. Toi hondo, toi toi hondo. Hondo unoiziva iwewe, hondo ukaiona iwewe. Siya venyika vaite zvenyika ikoko. Vanoita zvehondo vasiya vaita hondo dzavo ikoko. Hondo dzavo ngadziregedze kupinda muchechi yaMwari. Izvo ndozvatinoramba. Imba yemutendi inenge ine mastika eZanu PF so yakanamirwa maposta eMDC, maposta eZanu ari kuko. Hanzi ndinonamata Mwari. Hakuna munamato anonamata Mwari akadaro. Munamato waJesu Kristu paGatsemani, Ishe anotaura achiti, Yakwana nguva iye Baba yokuti Mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaaiva nako nyika ino isati yavambwa. Handinamatire nyika, asi ndinonamatira vamakandipa vari munyika. Ndinonyengetera kuti pese pandiri naivo vagovapo. Imi Baba zvamuri mandiri, ini ndiri zvandiri mamuri, kuti ivo ani nani achapinda mandiri, achagara mandiri, achava nemi nokusingaperi. Hazvina kana utano, hazvina kana upenyu izvozvo, hazvina kana rugare futi. Musai musavhiringwe ndangariro dzenyu navaprofiti venhema vanokuprofitai vachiprofitai pamusoro pezvenyika vachitaura vachitaura kusocial media zvavanenge vachiona panews kuti zvazoti eh, zvazoti namakuhwa ekuparamende avanenge vachimhanya nawo woti woti hanzi ndo chiprofita chamwari Mwari hanei nevanhu venyakutonga uku. Mwari hanei nazvo izvozvo. Mwari akatopedza akaisa mambo mumwe chete, mambo wekumusorosoro, iye mambo anogara nokusingaperi. Mwari akatopedza ipapo. Changosara ndechekuti imimi muite zveumwari, muchinamata Mwari, muchikudza Mwari. Zvematongerwo enyika ngavaite ikoko. Izvo zvane mumwe achiti, ah, eh, Bhaibheri maitwa zvematongerwo enyika, eh, ah, Bhaibheri, ah, maitwa zvematongerwo enyika. Api matongerwo enyika unoziva iyo Bhaibheri iwe? Saka iwe kwauri kurarama ukurarama muBhaibheri here izvezvi? Ukurarama muBhaibheri here izvezvi? Zvaunoti iwewe muBhaibheri maiva matongerwo enyika, iwewe saka uri muBhaibheri here iwewe? Kana muBhaibheri uri ani? Uri Judas Iskariot? Uri Mambo Solomon? Uri Mambo Dhavhidha? Uri Profita Isaya? Uri ani zvaunotaura kuti unorarama muBhaibheri iwe? Ishe Jesu Kristu haana kufa pano kuti muite zvematongerwo enyika. Ishe haana kuira izvozvo. Ishe haana kufira izvozvo. Nharo dzakaitwa kudenga kuti ndiani kongaenda kunofira vanhu ava. Haana kuti hanzi vaenda kunofira vanhu ava saka vachiita zvematongerwo enyika, politics. Hanzi haiyo nhau yatenge itori politics, iyo yatenge itori politics. Hama, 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 mitsipa yenyu iyi ngairegedze kuomarara, madzoro enyu aya ngaaregedze kuomarara. ZvaMwari hazvitomboda maPhD, madegrees, hazvitomboda analysis dzenyu izvi, hazvitomboda zvese zvamunenge muchiita zvese zvisina maturo. Iri zvinongoda kuzvininipisa, mazvininipisa mobva mazvipira kuna Mwari, mobva maisa mweya waMwari muupenyu hwenyu, mobva magamuchira Kristu Jesu, mobva mabhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Zvimwe zvose izvi hazvina basa. It's all vanity. Murume anga aine mari yese panyika akataura akati hazvina maturo izvi. Murume anga aine vakadzi vese panyika akataura ati hazvina maturo izvi. Iwe teki teki navo vakadzi. Teki teki nemari so. Tinosvika pakusazikanwa kunzi pamba apa pana baba. Zvikomba zvanzwa nokupinda zvichibuda pamba pako apo. Iwe uri busy kudanga musana kuteera mari. Karipinde mubhuku rine yavhura basa profita Isaya 40 mavara makuru aripo Jehovha unonyaradza vanhu vake zvino penyangwe pese pamuri havo pese pamuri pamunofamba pamunobata nekwamunogara kushamwaridzana kuvakidzana zvose ngazviitwe muumwari Mwari achakunyaradzai pese panodzimba Mwari achakunyaradzai pese vese vanokudzvinyirirai nevanokubatai nekuseri kweruoko. Ichakwana nguva yekutonga kwavanhu vose kwamarudzi ose. Iwewe problem yako uda kuti vanhu vatongwe nhasi nekuti iwe unofungidzira kuti iwe ndiwe Mwari. Hauzati uri Mwari. Mumwe nemumwe achatongwa nezvaakabata. Vanokutambudzai pano panyika vachatongwa nezvavo. Vatenzi venyu kumabasa vanokudzvinyirirai mari vachikunyimai mari dzenyu dzamakashanda, nguva yavo ichasvika. Vanamba you guys. Nyaradzai, nyaradzai vanhu vangu. Ndizvo zvinoreva Mwari wenyu. Saka pano hama tiri kukunyaradzai mishoko iyi. Tiri kukunyaradzai mishoko iyi riri kubva kuna Mwari kuti Mwari ari kuti nyaradzai vanhu vangu, nyaradzwai neirori shoko. Zvinhu zvakaoma tozviziva. Zvinhu zvakaoma izvezvi vamwe haana pekubata izvi. Matambudziko avanhu akasiyana siyana. Mumwe haana hupfu mumba izvezvi. Mumwe anawo hupfu asi haana wekupa vana haana, hapana kana mwana ari kudya hupfu hwacho. Nhamo dzinosiyana kwese kwatinobva kwatinogara. Mumwe ane dzake, mumwe ane dzake, mumwe ane dzinza rakarombwa izvezvi ari kutambudzwa nezvikwambo nezvidhoma. Mumwe ari kutaura tobatwa izvezvi kuti achinjwe aitwe n'anga atorwe paiginya aimwa izvozvo ari kunzi anzi unofanira kuita manjuzu iwe zvinhu zvakasiyana siyana inhamo dzese dzakasiyana siyana hapana kana rugare apa ndiani ko ane rugare angatiudzei kuti ane rugare ko ari hakuna nhamo nematambudziko And nhamo nematambudziko muchagara muinawo. Mwari akataura kuti nyangwe navarombo muchagara muinawo. Nhamo nematambudziko zvichagara zviripo, asi shoko raMwari iri richagara nokusingaperi. Saka zvipi zvingauye kwamuri? Nyangwe zvikauya zviri zvidoko, nyangwe zvikauya zviri zvikuru, asi zvose izvi zvinofanira kuitwa kuti Mwari akudzwe. Hapana kana chingauya pamberi pedu isusu chingatikurire pakutenda kwedu. Nekutenda kwedu isu Mwari unotirwira. Nhamo yese ina matambudziko ose akusangana nawo. Zviise kuna Mwari, haukwanisi kuzvirwira wega iwe hauna simba. Asi zvipe kuna ane simba muridzi wazvo kuna mambo. Mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe. Tora nhamo dzako idzi woisa pamberi paMwari kuti Mwari ona iyi nhamo idzi. Zvandinetsa izvi, zvanditambudza izvi. Izvi ndazviramba muzita renyu izvi. Nekutenda kwandiinako inini ndiri ropa reushe hwekumusoro kudenga. Ndiri mwana waMwari chaiye wokutenda. Naizvozvo inini ndinotaura nemashoko ane simba. Izvi handisi kuzvida izvi. Mashoko ako anosimbiswa kudenga. Kusimbiswa pano pasi. Zvose zvinoitwa nekutenda. Iva nekutenda mauri. Nekutenda akafa anomuka. Munhu akafa anomuka nekutenda. Ana Petro vaiti vachipfuura vachipinda mutemberi paiva nemunhu changa chiri chirema chaigara pamukova chichigara chichikumbira mari chichiridza maoko chikanzwa vanhu vakupfuura chobva chakumbira maoko kuti maita basa kuti vanhu vachipe mari vachipinda mutemberi vachibuda asi varume vakati vachisvika ipapo vakatozadzwa nemweya mutsvene wamwari vaine simba vakasvika vakati murume isu hatina chatiinacho hatina kana mari sirivhera hatina asi chatiinacho chete izita rajesu kristu najesu kristu mupenyu sumuka ufambe akasumuka akafamba akabva panzvimbo iyoyo akati mwari ngaakudzwe vanhu vese aingopfuura afundisi achipfuura bhishopu achipfuura madhikoni achipfuura mareverend achipfuura machii mazita enyu ese navaprofita vachipfuura vacho vanozvi vanoona vacho vamunoti vanoona vaingongopfuurawo neipapo pinda zuva vachibuda pinda vachibuda zuva vachibuda pinda vachibuda zuva vachibuda makore namakore achifamba asi pakati pauya murume akaina jesu mupenyu akasvika akati sumuka muzita rajesu sumuka ufambe asi akasumuka ipapo akafamba ipapo ipapo nhau inhau yekutenda nhau inhau yeropa rakristu jesu inhau yezita zita ramwari rine simba Naizvozvo nezita iri ndinokusimbisa hama, nezita iri ndinokupa simba, nesimba rawakapihwa naKristu riri muzita iri, kuti zvose zviri pasi pako pechitseko chetsoka dzako iri. Mwari anokunyaradzai nemashoko ane simba. Mwari anokunyaradzai nemashoko aya azvokwadi, nekuti ndaazvokwadi. Dai aizati ari azvokwadi, dai ndaisakuudzai, dai asina kunyorwa mubhuku iri. Kutenda kwenyu ngakusimbiswe. Nyaradzwai nemweya waMwari. Mweya mutsvene waMwari ngaanyaradze vanhu vaMwari. Vanhu vaMwari nyaradzwai. Kana takuti vanhu vaMwari hatisi kureva vaprofiti navafundisi. Tiri kureva avo vakatenda kuti Jesu ndiye Mwari. Ndo vanofanira kunyaradzwa neshoko iri. Nyaradzwai muri kwamuri ikoko. Nhamo namatambudziko ese anopera. Nhamo dzenyu hadzipedzwe namuprofiti nekuti vaprofiti vanotaura vanhuwo havakwanisi kuita kana vasina kutumwa naiye wacho akavatuma. Saka munhu wese akatenda kuti Jesu munhu waMwari. Saka ini shoko iri ndorisa kuvanhu vani? Vanhu vaMwari. Mwari ataura zvikanzi vanhu vangu ngavanyaradzwe. Nyaradzai, nyaradzai vanhu vangu. Mwari ataura zvake, Jehovha Mwari waIsraeri, Mwari wewe. Nyaradzwai, nyaradzwai. Taurai zvingavaraidza Jerusarema. Danidzirai kwavari kuti kurwa kwavo kwapera, kuti zvakaipa zvavo zvarangarirwa, zvakanganwirwa, kuti vapiwa noruoko rwaMwari runobva kwakaringana pamusoro pezvivi zvavo. Paridza pamusoro peshoko iri. Paridzire pamusoro peJerusarema. Taurira Jerusarema kuti yarangarirwa. Rangarirwa naMwari. Hama yangu warangarirwa naMwari iwewe. Nhamo dzako hanzi dzapera, zvakaipa zvako zvapera, zvivi zvako zvarangarirwa, zvakakanganwiwa. Ndozvakawira mani Mwari. Ndozvakawira Mwari pano panyika izvi. Kwete kuti mutsanye muchiratidza mutsanyira economy. Mwari haana kuuya kuti hanzi afire economy yenyu imimi economy haya economy yazodai economy yazodai vakadzidza usu vakadzidza yavatambudza economy yacho iyoyo izvezvi vane mhasha dzakusvika gotsi vachiitadza economy ndaraisraeri vaitadza economy vakutombokura imi muchiziva kuti kune chinonzi economy vavanopana vana avo mazita kunzi kanonzi kaeconomy ako Yakuno economy wangu. Ako, ka economy kangu ako. Tusvika pakupa vana mazita enzi economy. Maasha dzasvika kugotu. Chitadza economy. Hanzi economy iyoyo ndoita kuti zvinhu zvidhakwe. Zvinhu zviri kudhakwa nekuti imimi vacho mumafuratira Mwari. Zvakaipa zvenyu imimi zvakubatai. Zvino Mwari ari kuti zvivi zvenyu izvo zvakanganwirwa, marangarirwa, zvivi zvenyu zvose izvo zvakanganwirwa. Ndo zvakauya Mwari izvozvo kuti zvatakatadzira Mwari zvibve kwatiri. Tipote tichifamba tichireva zvivi zvedu pamberi paMwari kuti Mwari ave nesu atinzwire nyasha. Nyasha dzaMwari dzirambe dzichiwedzerwa pamusoro pedu. Oi, enda kueconomy. Farai mufarisise kana zvivi zvenyu zvarangarirwa naMwari zvikakanganwiwa. Hapana pakati penyu ane zvivi zvinosemesa. Daishe akataura kutoti Ndakauya kuzowacha nguo dzenyu idzi neropa rangu inini, ndichadziwacha kusvika dzaita senguo iyo, kana zvakatsvuka seropa regwayana, ndichazisuka neropa regwayana ropa rangu inini. Nguo dzenyu idzi dzichava semazaya echando. Saka hapana kana zvivi apa zvokuti ainini zvangu zvivi hazvinamata, ndichazonamata aiwa kwete. Mwari ari kuti izvozvo zvivi zvauinazvo izvozvo zvinopera. Uya kwandiri. Inzwi rounodanidzira achiti, gadzirai murenje nzira yaJehovha, gadzirai murenje nzira yaJehovha. Ndodzira yatiri kukuparidzirai pano. Gadzirai mwoyo yenyu nzira yaJehovha yeruramo. Renje rakaita sei? Renje rinotokuratidza rine matombo tombo akasiyana siyana, rine minzwa nerukato nezvese zvinobaya zvese zvinenge zvirimo. Mwari ari kuti ngapakurwe apo. Bvisai izvo zvinyangadzi zvose ngazvibviswe mwoyo yenyu. Mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutendawo nekwandiri. Ndisha kutaura. Mwoyo yenyu iyi ngairegedze kumanikidzwa. Mitsipa yenyu iyi ngairegedze kuomarara. Madzoro enyu aya ngairegedze kuomarara. Ivai nemwoyo munyoro. Uyai mutakure joko raIshe. Ishe atakure renyu imi maritori. Daa rake harireme. Joko rake rake rinotakurwa mukutenda. Mwari wedu ngaave nesu nokusingaperi. Ruramisai Mwari wedu mugwagwa musango, mipata yose ichazadzwa, makomo ose nezvikomo zvose zvichaderedzwa, namakoronga ese achaenzaniswa, sapakaenzana napakaenzana pachaitwa baniso. Kubwinya kwaJehovha kucharatidzwa, nyama yose ichazviona pamwe chete, nokuti muromo waJehovha wataura izvozvo. Kana Mwari atotaura zvatotemwa zvatendwa nekudenga zvatendwa, hapana chingamisa izvozvo. Nzira dzenyu ngadzirurame, pane makomba ngapaenzaniswe, pane mapani pose ngapaibviswe rukato, zvose zvibviswe. Nzira yaMwari ngairurame. Daa shoko iri rakatorehwa rikatemwa pasi rikatendwa. Hapana sisina reverse deal, hapana reverse deal ichaitwa apa, zvinhu zvakatotendwa. Ani nani asingatende kune zvinhu achawanikwa nekunofa. Mweya unotadza ndo uchafa. Mashoko aya achadzokera kumashure. Ndanguva yekuti adzokere yakapfuura, nguva yekuti aregedze kuitwa yakapfuura. Ndaisha akatouya akatofira first step yakatopfuura. Second step yapa kuti iwewe uve nekutenda manje kuna Ishe kuti iwewe nzira dzako dzirurame. Tikataure nhau yekutenda yese, yekutenda tingaitaure yese, yekufa kwaIshe tingaitaure, asi second step iri kwauri hama iwewe. Mwoyo wako unofanira kupisa ukatadzira Mwari nganditendeuke. Mwoyo unofanira kupisa kuti nganditendeukire kuna Mwari ndisati ndafa kana izvezvi nhasi anonzi nhasi ndachiri ndakasimba. Ngandinobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ngandinobarwa patsva. Zita rangu rinyorwe mubhuku dzemweya dzeupenyu dzekumusoro kudenga. Izvo zvezvo chete izvozvo second step yaunofanira kuita iwewe. Second step yaumanikidzwa. Mwari akumanikidze. Asi Mwari anokupa mukana. Mukana wekuti unzwe. Mukana wekuti umirire shoko. Mukana wekuti hana ipise. Kuti uvaviwe sokuti haa mwana ndaramba ndichiita upenyu hwandiri kuita uyu hapana mandiri kusvika. Mwari anokupinda zvokuti hana yako inogona kupisa iko. Kana wada kuita zvakaipa hana yako inogona kurova sove yakupupurira zvakaipa zvauda kuita. Ah, izvi zvimwe zvinhu vana kutya Mwari. Izvonyanya. Kutadza kune malevel so asi kwese kutadza. Kunzwa mumatare kuti hai ndiri nani ndokungomwa doro. Ndiri nani ndokungomwa ndokoputa fodya asi kwese kutadza. Abata chibharo apa mafodya tamutoriro apa makangofanana pamberi paMwari muri vatadzi makatadza. Kana yamukwana nguva yejudgment, judgment inotongorohwa chete kuti vatadzi vari kupi voiswa uko. Hapana anonzi vanhu vedoro vabate chibharo ayo vanonzi vatadzi vese ngavauye vamire apa tongi. Taurai navo nhau dzenyu to. Vatumwa vatanga kuroverera kuti ah vaya vatadzi chaizvo vaitadza zvikaita anosimbisa uyo achiara tabata ah vaitadza zvavo asi vane pamwe vaimbouya kuchechi vaimbouya kuchechi vamwe masandewo vachimbodai zvainzi kuuya kuchechi hakuzi kunamata tuma kuroverera vhakatoroverera kuti kuya kuchechi hakuzi kunamata vaitowira vakadzi kuchechi vaivira magirlfriends avo kuchechi avo taurai tinzwe nhau dzako jesu waso pamberi pamwana tashaya pekumira katenji mhanya ndichibva Inzwi reunoti danidzirai. Mumwe akati ndichadanidzireiko? Mumwe ari kuko ari kuchikomo chiri kuko ari kuti danidzirai. Mumwe ari kudani ari kudaira ari kuzasi uko ari kuti tambodanidzireiko? Ah, iri shoko iri rinonakidza, rinotapira seuchi mukanwa, rogovava mudumbu semishonga kuti vanhu vapore. Nyama yose huswa, kunaka kwazvose kwose kwakaita seruva rokusango uko. Uswa hunooma, ruva runosvava. Nokuti mweya waJehovha unofuridza pamusoro pazvo. Zvirokwazvo vanhu uswa, uswa hunooma, ruva runosvava, asi shoko raMwari wedu rinogara nekusingaperi. Naiwe unoparidza Ziyoni mashoko akanaka, kwira pagomo refu iri. Naiwe unoparidza iwewe paJerusarema mashoko akanaka, danidzira nesimba, danidzira usatya, uti kumaguta ayo epaZimbabwe apo, tarirai, tarirai Mwari wenyu. Ndo mashoko bedzi atiri kutaura pano. Tarirai Mwari wenyu, musatarire zvamatongerwo enyika, musatarire zveurombwa, musatarira zvewakaipa, musasiya wakaipa achikupuratidzai naMwari wenyu. Tarirai kuna Mwari wenyu. Ndo mashoko aya tinotumwa kwamuri hama. Mwari anotaura nezwi rine simba. Danidzirai, tiri kudanidzira pano. Iwe muchiti mukudanidzireiko? Tiri kudanidzira kuti tarirai Mwari wenyu, tarirai Mwari wenyu. Tarirai Ishe Jehovha uchauya nemunhu somunhu une simba, ruoko rwake ruchamubatira ushe. Tarirai mubayiro wake unawo, zvaanoripira zviri pamberi pake. Uchafudza boka rake somufudzi, uchaunganidza makwayana ake maoko ake kudai nokuatakura pachipfuva chake apo. Uchanatsa kutungamirira nhunzi dzinomwisa. Mwari achauya kuzokutorai okuchingamidzai. Hakuna Mwari acharamba vanhu vake. Vanhu vaMwari ndeavo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe. Jesu ndiye Ishe wedu unogara nekusingaperi. Tikatenda kuna iye wakatifira, iye wakaisa ropa rake pamberi paMwari rikapiwa sezvinonhuwira. Mwari akarigamuchira kuti iri ropa harina zvivi. Naizvozvo ropa raMwari rakapiwa Mwari, Mwari akarigamuchira. Mupurisita waMwari iye Mwari akauya neropa rikanzi iri ropa ndo rakanaka, zvikanzi chipiriso chiri kupi? Zvikanzi chipiriso ndini ndauya ini nemwiri wangu uyu wakabayiwa pamuchinjikwa. Oh, tarirai Mwari ndini ndiri pano. Mwari akatarisa, Mwari akana maoko aMwari ezveshuwa ndiye nyama yaitaurwa kuti nyama tsvene yabva kudenga. Nyama iyo iyi ikapiwa pamberi paMwari, Mwari akagamuchira chipiriso kuti iwe ugova mupenyu. Iwe ugotenda kwaari, kana watenda kwaari newe ugovawo mupenyu, ogogara nekusingaperi. Ndo zvakawira Mwari izvozvo. Mwari ndo zvakawira pano panyika. Haana kuwira kuti iwe uzodya bacon iyo, kuti iwe uzodya rice nechicken tezvidumbu kudai so utadze kufamba nekufuta nekudya mafuta enguruve. Mwari haana kufira izvozvo. Mwari haana kufa kuti anzi usaroita politics iwewe uchichama mudenga uchiti hondo hondo hondo. Vamwe vachiti hokoyo ndezvokubwa. Mwari haana kuira izvozvo izvo. Mwari akawira upenyu husingaperi, akawira kuti vanhu vatendeuke, magosa atendeuke. Zvino Mwari akuti danidzira nezwi rine simba, danidzira usingatye. Sekuparidza kwandiri kuita pano, ndikuparidza ndisingatye, ndikuparidza zvakare nesimba, nesimba randakapiwa, nekuti ndiri mwanakomana wekutenda, ndiri mwana waMwari. Naizvozvo ndinotaura shoko raMwari, kana ndinotaura shoko raMwari, ndinotaura nesimba rekudenga. Shoko randinotaura nemimi vaparidzi vanoparidza shoko raMwari, vatauri veshoko raMwari vanotaura shoko raMwari. Kana motaura shoko raMwari, taurai seshoko rabva kubva muromo maMwari chaizvo. Mwari vakataura. Kana motaura shoko rangu, taurai seshoko riri kubva mukanwa mangu. Ndaa Mwari kana achitaura nevanhu vake, ataura achitya, anotaura nesimba. Naizvozvo imi vaparidzi nemi vaprofita, kana makutaura shoko kuvana vaMwari, vaudzei zvakanaka zviri pachena kuti iwe uri mutadzi, ibva pakutadzira Mwari. Musavaise kuseri, vaisei pamberi pavanhu kuti vanyadziswe, kuti mabasa akaipa anyadziswe afumuke, zvipere zvazokwana. Musaprofite vanhu kuseri, musaprofite vanhu mudzimba dzavo, musaprofite vanhu munzira dzemisha dzinopindana mumisha. Kwete, vanhu ngavaprofitire mutemberi yaMwari, ngavagare pasi apo onzi imi baba makaita zvakati nezvakati, regedzai izvozvo, Mwari haazvide. Tsiurai vanhu zvakanaka neumwari, taurai shoko renyu neumwari, musabhabhadzire shoko raMwari, musakamure pane zvisiri zvenyu. Ndakutaura mashoko mune zvakanaka. Ndazongotya kuti nditaure kuti baba makapomba imini. Ndazongoti baba siyana nezvakadzi. Kwete, taura pachena kuti imi baba izvozvi nemweya makapomba imi makatadzira Mwari. Siyanai nekupomba, siyanai nevakadzi zvakare. Ndazvinhu zvakasiyana. Taurai sekupiwa kwamaita. Musade kuda kubhabhadzira nyaya, kubhabhadzira nyaya yekutenge nyaya ndeyenyu. Haizati iri yenyu varume. Kana Mwari atokuudzai kuti taurai nhau iyi, haizati iri yenyu yabva kudenga, yagarwa pasi navakuru vekudenga. Vakaigarira pasi nhau iyi ikakurukurwa navakuru vekudenga. Zvikanzi nhau toita sei nayo? Zvikanzi tumirai chiprofita. Ngaudzwe nhau yake uyu. Chiprofita chikati chasvika, chasvika kwauri iwe muprofita, nokuti iwewe hautye Mwari zvino wobva wada kuda kushandura shoko raMwari kuti uribhabhadzire ranzi nditaure zvakanaka kuti ndokuti ndisavengwe nevanhu. Iwewe wakutya kuvengwa nevanhu, shoko kwabva shoko ndokwaunofanira kutya kwete kutya vanhu vauri kudza. Ndavanhu vauri kudza ava vatadzi. Mutadzi acharamba achitadza akasatsurwa pachena. Vakuru vakataura kuti unoisa gudo apo usa mupinyi apa kwete kuwa gudo apa wega mupinyi so kwete unoisa gudo apo uisa mupinyi uko kuramu gudo ngariguru ityai kuri kubva shoko kwete kutyawo kwamuri kuisa shoko ndako muri kuisa shoko uko mukasatosvitsa shoko iroro uswa uyo huri kutotsva izvezvi Ndaa vanhu ava ibundo, vanhu ava uswa. Uswa uyu zvawakaoma ukasataura iwo mashoko eupenyu maari paachaoma achaiswa kumoto. Imi vaprofiti, imi vafundisi, imi vabhishopu, kana motaura mashoko amwari taurai mashoko amwari neuremu hwawo muchitya mwari dama mukutaura kuuswa uswa uyu mukasaisa shoko reupenyu maari saizvozvizvi uswa uyu pauchaoma ukaiswa moto mhosva yawo ichaiswa pamusoro penyu imi ndiri muprofita saka ndikaprofita vanhu manje chidai so ah, vanhu manje vanozondimaka ah, vanhu havazoda kundiona manje ah. Wow, uri kutya vanhu iwewe. Shoko raMwari kutaura nesimba, kutaura usingatyi. Zvino iwe wakutya vanhu, kutadza kutya Mwari. Ndizvo zvakaita baba wako Adhamu izvozvo. Vakatadza kutya Mwari, vakanzwa izwi remukadzi wavo richitaura munzeve umo, vakaita kuda kwemukadzi wavo, vakatadza kuita kuda kwaMwari. Vakaona Mwari achibva uko, Mwari achiuya mugadheni kuzovatsvaga kuti nguva yavo yakwana yavaisangana naye mugadheni. Iye ndokutiza nokuti vakanga vashama, vatadzira Mwari, akasvika akanohwanda pamberi paMwari. Ndodadza muri kupi? Kana makanyarara zvokuti andiko. Musiya asi kuona akandishaya chaenda. Iye ari pamberi paMwari kudai so Mwari atoti uyu ari papo. Mwari akavati oh, Tsano havasi kutotora ndiri pamberi pavo. Tsano watadza. Ndozvimwe chete nezvemweya. Ndozvimwe chete nemweya wenyu imimi. Kana makatadzira Mwari mweya wenyu hauyanane nemweya mutsvene waMwari. Mweya waMwari uri pamberi penyu so asi hamutoona kuti Mwari ari papapo. Tamwe makatadza, muri vatadzi. Unopera kukwira makomo, eh, ndakwira makomo, nhamo dzedu hadzisi kupera, eh, zvazodii? Hauna kureura, wakatadzira Mwari iwe. Unokwira gomo, unopfugama pamberi paMwari, Mwari ari pamba, uchidana Mwari achataura kuti haina handisi kukuona. Pana ndiri kuona. Ndiri kuona munhu anozvikudza ari pamberi pangu. Ndapa nemunhu munozvikudza ari pamberi pangu asi ari kudana zita rangu. Zvino kana achidana zita rangu achizvikudza handinzwe zvakadaro. Mwari haanzwe mashoko emunhu unozvikudza. Ukaona watakura zvinhu zvako zvivi zvako wozvisapapa obva waregedza kuzvitaura pamberi paMwari kuti Mwari ndozvinidimisa pamberi penyu ndiri mutadzi tarirai ndakaita mabasa ezvakaipa ndiregererei pamunoregerera vatsvene venyu. Zvino iwe wakaisa kapasuru kapasuru kezvakaipa hanzi mwari akazviona ndakamwa doro nezuro kana afundisi takazvionera kana aprofita akataza profita mazuva ano havatiudzi hapana vakapera aprofita havaone havaone wo havaone nhai Akaudza kuti vaprofiti navafundisi ndo polisi yepachechi nda. Muridzi wechechi ndiye anenge achiona ari kudenga uku, ndiye anenge achiona kuti o tsano vava kuzvikudza nai. One day chete raunobatwa iwewe. Ipapo uchapupura kuti ah, ndiri mutadzi zvokwavo. Vatori nani vanoprofitwa papo voudzwa kuzvikudza kwavo pane vanongorohwa neshamhu vakavarairwa rohwa neshamhu chibva ipapo basa rapera chibva ipapo mukadzi atuta aenda kumusha kwavo atana ndigara nechidhakwa pano tuta zvese tora imba yangu sara ino makona kona akazara mapete nemasvosvo ground shamhu inenge yarova obva wati ari kani ndikandika ndizame ndidzokere kumusha kwaamai nababa osvika kumusha kuchinzi hayi kunoku zvakatooma shamwari mombe dzese dzakanwa dzakanwa mvura mvura yevachina kurwizi uko yakakontaminetwa dzakafa dzese mombe dzako dziya mombe dzako dzawakashanda dzakafa dzese taida kuti tikutumire shoko tikuudze kuti mombe dzako hausisina kuno obva ati akamanye kuti mbudzi dhani akati mbudzi mbudzi dzanzi dzakatonwawo dzakafirawo tikoko obva ati ati project yangu yehuku osvika ikoko wanzi huku dzakarwa nefuruu dzakarwa dzese nefuruu hapana hauna chauinacho mwari obva akudzorera pazero paminus chaiyo kuti unatsoona kuti iwe hauzati uri chinhu usazvikudza shamhu yajobho yeya iriko munoti yakapera nguva yajobho aiwa iriko imi vaprofiti munoti makuprofita munoisa zvenyu kana munobvisa zvamwari mozvishandura mozvibhabhadzira iyoyo shamhu ichakurova imi vamwe vaprofita vazongosara izvozvi havasisina mweya asi nokuti havasisina mweya manje kuti vachiudza vanhu kuti inini handichaona varume vakunyepera kuti mweya kukirenga kuti achibhorani mweya kukirenga yokuti achiprofita munhu aenda uko oenda kwamachipisa odzoka enda kudzwara seko oenda kuburawayo ozodzoka achiita kuti mweya uri kuti namataimi ayewa gara pasi hapana chauri kuona iwe akatadzira mwari iwe zvino pakereke imi vaprofite musaite kachikwata munowanzoita kachikwata kuti kana mumwe asiri kuona mamamusiya kwete munhu ngaagare pasi ngaagare pasi garisai munhu pasi kuti baba garai pasi pamweya zviri kunzi zvamuri kuprofita hazvipo dai mambonotsanya dzokerai mumbokwira makomo munhu ngaagare pasi ndaapasi paplayground pano imba yamwari haizati iri playground kwete haazi mahumbwe anotambwa aa kwete ityai mwari zvinhu zveumwari ngazvibatwe neumwari wazvo atari yamwari pane musoja akati abata atari yamwari vakatakura atari yamwari so vakatakura atari yamwari vachikrosa murenje vakasvika pakapasina pakati paine kwakakwirira kwakadzikira asi saka zvavakatakura kudai so munhu musoja akatsvedza akabata munhu vaya vanofamba vakagadha vaya vanoti atari yamwari yakudonha akabva amhanya kunojegera pasaidhi achibata atari kuisa donhe achingobva kuibata ipapo akabva ati tambaratasa zi fira ipapo aifungidzira kuti akuita zvakanaka asi ari kuita zviri kupesana namwari ndamwari akati hazvibatwe nevanhu vasati vari vaprisita zvinhu musoja akaubata fira ipapo mambo vakatora midziyo yemutemberi yamwari inoisirwa inoisirwa zvinonwiwa nezvinonhuwira nemunoisirwa chingwa vakatora vakaita pati pabhavhadhe remwana musikana wavo vakadira zvinodhaka imomo akatora midziyo yamwari inotyisa akaisa waini inodhaka imomo akabata waini akagara pachigaro chake achizvikudza arikuda kuti anwe mbama yakangoerekana yangobuda mumhepo ikamurova mbama mambo akaomera ipapo kuita fufu vanhu vakatarisa so vakanga vadhakwa doro rakapera vese vakatarisa so vakaona ruoko mumhepo rakadai richiti munhu bwa munhu achipiwa mbama nekuko vanhu vese hou yese ikazara vanhu vachiita pati vanhu vakadoro vakakadhakwa doro rakapera vakatarisa so kuti ah wazviona here afa uyu mambo afa uyu vanhu vakatiza imomo tamba nezvinhu zveumwake matonzwa imi vaprofita nemi vafundisi musasiye mahungu achiitika muripo ndaa zvikaitika zvimuripo muchiona muchabatwa nemhosva yekupusa imhosva futi iyo yekupusa pazvinhu zvamwari izvi zvamwari hazvisi hazvidi kupusa kuti vanhu maprofita aita zvaanoda pakereke imwe vafundisi muripo mangoti tuzutuzu kwete imhosva futi iyoyo muchabatwa nemhosva yekupusa uyo achabatwa nemhosva yake kuita mahumbwe pachechi Iwe uchabatwa nemhosva yako yekupuza uchisiya vahungu achiitika akadai so. Ungagare pasi. Ngaasungwe kana masvondo matatu chaiyo, ngaamunokwira makomo, mumba makomo emasvondo matatu, odzoka ikoko masvondo matatu apfuura, ogara pasi, angosvika nokujamba futi mudenga, ngaagare pasi ambomirira shoko. Ndachiprofita chichauya chapfuura, asi shoko raJehovha Mwari richagara nekusingaperi. Saka hatidi munhu anoda kuvhiringa chikereke yaMwari nechiprofita kuti anzi haa nekuti tinoprofita eh, saka tinofanira kuti titaura ewa. Kana usina kunzi taura, gara pasi. Asi maungu atiri kuita panapa. Kana wakapera wakapera, kana usingaona uone, ndanokwira makomo unotsanya uwedzerwe kuona kwavo kwaunoda. Ndinovhara namuprofita Ezekiel. Profita Ezekiel 20, toitora chapter yemukati 45 kusvika 49 ichipera. Ndandichabva ndataura ndichivhara ndichienda. Ndaimi vanhu muri huswa. Tataura nhau yekuti vanhu ava huswa, vanhu ava zvavari huswa pakashaikwa shoko reupenyu, huswa uyu pauchatemwa uchafananidzwa nemasora obva wanoraswa. Asi huswa uyu ukafuridzirwa nemweya mutsvene waMwari, ofuridzirwa nemweya waMwari, shoko raMwari rogara muhuswa uyu, huswa uyu uchava neupenyu, da huswa uyu pauchachekwa uchachengetedzwa, wonoiswa muduri, woiswa pakanaka, wakamirira kuzoshandiswa basa rawo rakanaka naMwari. Zvino pane nhau yekuzopiswa kwebundo. Bundo richazotsva rinenge raunganidzwa pamwe chete nemasora riya, pane moto uchakwinywa ipapo. Ndomwe moto wakaonekwa pano. Mwari akataura, akataura achitaura muchiprofita chake chamuprofita Ezekiel, asi ari mukutaura vanhu vakatadza kuchiteerera, vakatadza kutya Mwari, vakati aiwa, Mwari tomuziva isusu, tomuziva Mwari. Tomuziva Mwari, Mwari anotaura nemufananidzo chaMwari. Chiprofita chako ichi, hapana chiprofita chakadai so. Vakaramba chiprofita chaMwari, Mwari ataura. Vanzi Mwari tomuziva anotaura nemufananidzo. Iye Mwari ataura direct. Apa Mwari akataura direct kuti tarira ndichabatidza moto kunyika yekumusoro nekunyika yekuzasi, ndichabatidza moto, ndabatidza moto, hapana chaudzima moto iwoyo, ende muchaona kuti uyu moto uyu ndiMwari chete. Anoti kudini? Ishe anotaura ashandisa muromo wemuprofita wake, muprofita Ezekiel. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kurutivi rwezasi, udonhedze shoko rako kurutivi rwezasi, uprofite pamusoro pedondo romusango kurutivi rwezasi, uti kudondo rekurutivi rwezasi, Inzwa shoko raJehovha, zvanzi naShe Jehovha, tarira, ndichabatidza moto mukati mako, uchapedza muti mumwe nemumwe mutema mukati mako, nomuti mumwe nemumwe wakaoma, murazvo unopfuta, haungadzimwi, asi zviso zvose kubva kurutivi rwezasi kusvikira kurutivi rwekumusoro zvichapiswa nawo moto. Nyama yose ichaziva kuti ini Jehovha ndini ndakaubatidza, haungadzimwi. Ipapo ndikati, aiwa Ishe Jehovha, vanoti pamusoro pangu, ko Mwari uyu hanzi ari kutaura mifananidzo here? Varipota muprofita vakati iyi iyi avabvume avabvume ndikaitaura yakadai so avabvume kuti mwana ataura achabatidza moto vachataura kuti mwana uyu ane zvino hama ndinokuudza kuti moto uyu wakabikwa nyika ino isati yabikwa Moto wakanga waunganidzwa, Mwari atobatidza moto. Chakatanga kusikwa moto nyika isati yabikwa. Ngirozi dzikabvunza kuti ah, ko iyu ko moto uyu hanzi chii haufa hanzi iko naMwari asi afunga kutipisa here zvikanzi aewa Mwari ari kuti ari kuda kuzogadzira nyika nyika iyi chichonzi nyika zvikanzi aewa Mwari akataura kuti tarira ndichasika nyika yandichaisa moto uyu Saka nyika payakabikwa ngirozi yaitoziva kuti nyika yakagadzirirwa kuiswa moto umo ndaa moto ndo wakatanga kuiswa vakatarisa. Saka ngirozi dzichikutyirai hama, saka ngirozi dzichikuyeverai hama kuti aiwa ka varume dai dai maita zvakanaka nokuti pamukagara apa makatandara takaona moto isusu uchibuda. Kuveswa nababa. Baba vakavesa moto, moto waiswa apa. Mwari vakataura kutoti ndichasika nyika yandichaisa moto. Nguva yakati yapfuura, nguva yakati yazara, Mwari akabva asika nyika, nyika vaiturika mhepo, aiturika mhepo, ngirozi dzikapembera kuti Mwari ngaakudzwe nekusingapere. Mwari akati ayo handisi kugumira ipapo. Mwari akasika munhu, akafemera mweya wemunhu munhu, akatora munhu akaisa munyika. Ngirozi dzikakudza Mwari dzikapembera kuti Mwari ngaakudzwe, wagadzira munhu nemufananidzo wedu isusu. Munhu akaiswa panyika, asi munhu akati atadza, ndopakatanga nhamo nematambudziko kusvika Satani asvika pakutukwa kudenga, kutukwa zvokusvika pakubviswa kudenga, pakuiswa pachinhu chiri kuiswa moto. Satani akaenda akanobatirira pachinhu chikuiswa moto, akati ndechangu. Satani akanzi hachizi chako. Satani akabatirira, akada kudhonzwa nekuku, akati ndechangu, andisiye. Mwari akati musiye ainacho, ndani akachisikira moto, changobata ive nacho chinjake chamisa moto. Ngirozi dzikati Mwari ngaakudzwe anogara nekusingaperi, nokuti shoko rake haridzokere kumashure risina charakabata. Vaiziva kuti aiwaka chinhu chaari kugadzira nacho ichi chakaisirwa moto kudhara. Satani chaari kurwisa iwewe ndo chinhu zvauri kumhanyisana nacho ichochi ichi, wakabatirirawo. Satani akabata nekuko, uchidhonzera Satani, ndechangu. Satani achiti aiwa ndechangu, iwe woti ndechangu, Satani oti ndechake. Mwari achingoti chinhu ichi ichi ndichikuchisa chikuchisa moto. Tokuparidzirai pano, tendeukai vanhu, siyanai nezvenyika. Dhanyika yakasikirwa moto. Ano vanoziva mapostori, toita zvepolitics isusu, ati mumwe tichibhakira, mumwe mbama, mumwe tichigunwe kusvika zvapera zvimasaini, ango masaini, saini, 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 saini. Kusakwana chaiko chaiko ndo zvaunobatira chinhu ichocho chikuenda kumoto. Aiwa hama dzangu, dai madai muri vamwe matendeuka. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperepere. Ameni.